unomira sekuviri wamakaita kuamerica kuunited nations general assembly pasina munhu akakwanisa kutaurira president donald trump kuti hondo dzari kupokera kurwa nedzimwe nyika hadzisidzo hadzizodzoka mari iri mukasunga kurenga vachena vose vakakuomererai maoko kuti purezidendi wenyika yezimbabwe ataura izvozvo zvakatiratidza isu sezimbabwe kuti hakusi purezidendi wezimbabwe bedzi asi kuti muri global citizen inobvira DRC inobvira Zambia inobvira Korea inobvira nyika dzose muri global citizen muri global leader inokugara chikuru nechimwe chavakapiwa chedurban chekare chiriyo munotidadisa zvezvekare panyaya dzavakamisana nemoshani isu sechechi Zimbabwe pamakataura kuti moshani aiwa moshani homosexuality human rights that alone zvinobatsira izvozvo pasirisu Zimbabwe krisi mukuru vanodhorogadzira kuremukana mari kamukomborerei inokuterai mari inopinda kuti tifambe nekugwara muri inogwara right direction famba inokuiyei tore zvose zvatinokwanisa kuva vari nezvasheri yose tiiza izvozvo inotenda neamuka mwari wamasimba wose zvisaka jesu wenazareta ndinoda kuchiramidza musana uri pano paumwe nokuti mukomborere mutungamiri wenyu mukuru wenyika ino wamakaita muhimu kunyange mupasiro wese noti mwari wamasimba wose mwari kugadzirira chimwe nyika yezimbabwe mwari ngape simba rakakwana nesu tose tive nechirimo maari nokuti ndiwo vakasimba zvakare zvose tinoziva kuti kana imi uri pakati penyu kuchirore inotira jehovha vasina vakiva vane vakavava vakapasina kana asina chekuita vanochengetwa vachengeta pasina kana nyika yedu inochengetwa nemi nyika yedu inochengetwa nemi neutano hwekutungamiri wedu ukachengetwa nemi nyika yose ichava mabhuta nguva idzinouya yamuchena chitungamirira zvichavavaramba nemunakomamurekutemusandekaamen Nebrawayo mulo waisimisega aneno kwata asukira kyane nemayiko yana bali basoga kya umane kuno abo bawuya na kyane abo kaya basoga wini to step to kabira kamaro soga sana
Excellency, Member of Parliament and Rwanda, Lawaya City, Nalubia, Marshaka Nasiba, who is the member of the Republic. When I come to the Congress, we honorable Malala, we have just spoken, but I made my FPS and my Professor, like this one. The utility Dripan, Jacob Nasum, Mazita, Nakomer Garakasha,
Comrade Ombozuku, Comrade Mo, Comrade Muto, Comrade Mahashi, Comrade Tagaira, Comrade Machemete, Comrade Rosias, Comrade Christine Darona, Comrade Kofu, Comrade Yaya, Comrade Situ, Comrade Moyo, Kajamachamba, Comrade Mzeza, Comrade Darona, Comrade Ruayo, Comrade Kofu, Comrade Yaguara, Comrade Tonoza, Comrade Kazizi, Comrade Asante Kofu, Comrade Yasukuri na wakali na wana jetusiri na wana kunga mbele kukunga na wana bila hivi. Pambi, pambi, yes, pambi, yes. Pambi, okwame kala chingare pambi. Dr. Amai oye. Dr. Amai oye. Pambi obrayo. Pambi obrayo muse. Youth oye. Pasi nema episi oze. Mutenda mabali na mabali masi. Aleno kwani kumize yo excellency. Idai jekuro mayu. Secretary for Youth Movement to the next Sangamoyo, Member of Parliament. How we are in the introduction. Last week, agreement, our veterans, Women's League, Youth League, mainly the party, so far, Mataka Matana, Baba Senta Omrika. Okuya Kanawanya, Watawaki, Kanawaki, Orangana, Auyema, Ribano, Asukana, Nepro,
Thank you very much. Chairman,
ZANU-PF Province Chairman Comrade Lee Njogu, Minister for Provincial Affairs in the Office of the President and Cabinet, Bulawayo Metropolitan Province Honorable E.N. Moyo, Party Provincial Leadership, Government Officials, affiliates of the party, Bulawayo residents, comrades and friends. It's an honor to host the first of this kind presidential youth internet rally in Bulawayo Province. Your Excellency, may I start by thanking you and the entire leadership of ZANU-PF and the government for being with us today, the youth and people of Bulawayo. Secondly, may I acknowledge progress in work tirelessly to make this day a success for us all. Your Excellency, on behalf of the Youth League and its affiliates, allow me to affirm our support for your candidature on the 2018 election. We will rally behind you to lead us for another term of office. Clearly, there is no one who merits yourself, Your Excellency. Your clear position and emphasis on youth empowerment and youth development has been platform for the youth constituency to find the streets and participate in national development. We also thank Amai for supporting and emphasizing on this position. As an outcome, we have capable young people taking up office across various sectors. Thank you, Amai. Youth in Bulawayo have many needs, Your Excellency. The most critical and urgent of them all are access to shelter, farmland, mines, funding for equipment in their various industries. We have also noted a broad number of non-productive youth due to inadequate resources for them to start their own projects or get skill training for the labor market. Your Excellency, we seek your intervention on bringing disabled in gazetted farmland within the 40-kilometer radius boundary. Efforts to fund such farmland are being made by Joshua Nkomo Consortium. Success of such projects complemented by the presidential nuclear scheme and combined agriculture will allow us to create productive and sustainable agri-villages that will bring a broad range of economic benefits to the province. Your Excellency, we appeal for tough measures to be taken against individuals fueling money laundering and driving foreign exchange rates up. It's an act of exploitation in innocent citizens. May such individuals who suffer this economy put in jail. We appeal to Your Excellency that the recruitment policy of government ministries, parallel town and private sector should prioritize the employment of local first. We have noted a number of projects in the energy and public infrastructure running Bulawayo, recruiting workers from outside the province. Our youth are left wondering. Bulawayo is capable of qualified youth who can serve in their various capacities. Today they have turned out to interface with you, Your Excellency. In 2018, they will turn out to vote for you. Your Excellency, Bulawayo interface has been held in a unique time while the country has started voter registration. We want to assure Your Excellency and the country of a positive contribution in the electoral process. Without taking much time, I thank Your Excellency for the ICT Center that you opened today. It will be of great use to students and youth in general. May I thank the National Executive of the Youth League for initiating such a gathering. I thank you, Nyawo. Happy New Year, ZANU-PF! Happy New Year, Youth League! Happy New Year, Defense League! Happy New Year, Mercedes! Pass down. Evangelho Azani, olha o Jawabeto, olha o Rabatwana, deixa no serviço, a Bulawayo.
Sesibona uKT u-RSM wethu mazana omunye yedwa uministry leyi ongumama we-RSM esiyacela ivumo yokuthi bedile lapha sibabone ukuthi ukudla kwabo abakufundayo nsuku zonke nje benza kanjani. Laba melele abanye baba abagraduate ngeSaturday eSilwane simelele iventa yokuthembu yaninusa lonke libe khona. Thank you. Matabasa. Excellency, vamos a shoma national service. Komanda wao yanozitandivyo. Mwe wakana shoma national service. Ndio kaka zaiko na comrade wao. Kitali na comrade mabua wajapata iko hapo matena kumei. Ndio zuza. Kabe oye. Abela kabe tete. Paswa se Wanelungwa Excellency Bumei, Dai Jekulo Mayu, Komre Kuzane Panga KC, Atipe Masho Wao, Komre Panga. Amigos, antes. Ami umreze na Jim Mugabe. Ami umamo Dr. Grace Mugabe. Ami Masera. Dotenda komisa kwa damanisha. Yutli komisa wetu. Doti Papsoroi. His Excellency President Panawa Mugabe. Papsoroi. Dr. Grace Mugabe. Our first lady secretary for women affairs. Absolutely Vice President Wamnangagwa, Namai Nangagwa, Vice President Wamkoko, Namai Koko, Secretary for Administration, Comrade Matombo, Member Dorset, the Police Bureau, Deputy Secretary for Youth Affairs, Comrade Malinga, and the entire league. Center for Administration, Women's League, Women's League. Mao veterans, Manamu Dinyarwanda, executive yenu, provincial, yes,
epasi muno provakatukamirwa naprovincial chairman vadhovhu, provincial women's league chair, provincial youth league chair, madistrict vose vari pasi. Tokutanga Excellency ndoda kutenda imi baba namai nekuuya kwamaita kuzosangana nemhuri yenyu yeBulawayo province. Your Excellency mune tight schedule, asi maona zvakakodzera kuti musiye zvinhu zvose musangane nemayuthi enyu emuBulawayo province. Excellency ndoda kutendai namai nechiro chamaita chekuuya kuzosangana nevana vemuBulawayo province. Provincial interface iyo Excellency yave yechinayi. Takapedza mamwe maprovince ose kasara ne1 province yeHarare province. We are considering Excellency with your permission, since we have reminded us kutinge chigoita zvakare special interface yenyu Excellency nemastudents. Tiri kuita wait na Professor Moyo, Minister of Higher Tertiary Education, kutinge chiita interface nemastudents iyoyo nekukasira tozopedzisira neprovince yeHarare. Your Excellency, pachifamba tichitaura nyaya nemayuthi, hatisi kungofamba chete tisina kusiya important message yatiri kupa kumayuthi. Your Excellency, next year tinoenda 2018 kunenge kuine maelections. Zvakuine maelections zvakutaura nehurumende kuti munhu wese anofanira kuzvezesa kuvhota pata. Naizvozvo Your Excellency, tiri kukurudzira mhemba dzenyu entire party church kuti vanhu vavabude mudzimba vaende kunoregesa kuvhota. Tiri kuzvitaura tazvitaura zveivhita our material yetiri kushandisa yepatrigalia tiri kuemphasiza nyaya yekuregesa kuvhota. Comrade Anna uyai netisheti sekapadiwi uyai netisheti yenyu pamberi panapa. Your Excellency, pati metiro yetiri kushandisa yeYouth League ine zvinhu zviviri zvatiri kukoshesa. Chekutanga ndochakanyorwa musana kuti register to vote. Muyuthi wese weZANU-PF unofanira kungochibuda mungochiregesa kuvhota. Wapedza kuregesa kuvhota, gore rinouya ochiita zviri kumberi zvekuvhotera presidential candidate yedu President R.G. Mugabe. According to my statistics, zvinotaurwa kuti mayuthi havasi kubuda newandu wavo kunovhota. Naizvozvo Excellency, toita re-emphasize zvataurwa naPCO Youth League kuti the area dzabhedha party ngaikwanise kutitsvakira dzimotari mayuthi aone kuita mobile vachikurudzirana kunoregesa kuvhota. Pakawanika dzimotari dzekuti mayuthi apinde mune vamwe vavo vachiregesa kuvhota, tinovakurudzira kuti varegese kuvhota. Ibvi kutakura kunobvumidzwa vachienda kumanearest stations ari kuregeswa kuvhota. Zvingabatsire Your Excellency. Madzimai hakuna dambudziko nekuti madzimai vavanhu vakuru vanoziva the importance of voting. Kumayuthi ndokunodara kuchiitwa re-emphasize the need yekuti everyone angaregesa to vote, so as to enable us kutinge tiri ma-voters come 2018. Your Excellency, takauya muno Bulawayo province tikasangana neleadership yeparty, tikasangana neleadership from a provincial level kuenda kumadistrict nekumabranch. Vose Your Excellency neuwandu hwavanahwo vakafara vachibva kuti Bhushungu muri kuuya naamai kuzosangana navo muno Bulawayo province. Vane nhunha dzavo dzavainadzo vagari muBulawayo, takazvinyora pasi tichachita kwamuri Your Excellency. Asi chavari kutoshesa kuti dai hurumende yabatsira Your Excellency, vari kuti maindastry emuno Bulawayo mazhinji acho akavhara nguva yakura. Dai zvaibvira hurumende yaita special attention kumaindastry emuBulawayo, zvigobatsira mayuthi kuti angatora employment, zvigobatsira kudivide our economy. Vari kutenda Your Excellency nemutemo wakaiswa nehurumende weSocial Instrument 64 wekuita kuti
kuunza ma-special economic zones Bulawayo i-beneficiary ye-special economic zone program zvichabatsirawo zvakare kurevise industry yemubulawayo. Maroads avo excellency takaona ma-main roads aiva mukugadzirisa baba ari kuitwa rehabilitate basa ramaroads madiki ekupinda mumapresenda nemasendline asi ma-major roads from what we got from leadership yemubulawayo ari kuitwa rehabilitate neministry of local government production nelocal authority. Your Excellency, totenda ne-information center yamavhura musati mauya pano. Information center Your Excellency is empowerment on its own. Zvino empower my youth because tisu ma-beneficiaries such infrastructure nekuti tisu tinoswera tiri ma-internet cafe kashoma kuona vanhu vakuru varimo ma-youth tisu tinotambira imo. So Your Excellency, you have also empowered youth in Bulawayo by introducing such facilities, their technology. Your Excellency. Tinotenda Your Excellency neprogram yatinogara kuridhamanishire National Youth Service. But we also want to be pane mayouth akaita National Youth Service vakatanga kushanda on contract kubvira makore ma-2003-2004 vachingoro contract Excellency nanhasi hurumende yatingira yaitoroya mayouth yayo on permanent basis because already they are in the system. Navaitoyo vakwanise kuona future yavo vakwanise kuona chizopiwawo pension Your Excellency because already they are waiting for the government. Tikusimbisa Your Excellency discipline amongst our ranks kuti discipline yataurwa nema-National Youth Service isusu leadership yedu we are not going to tolerate discipline muma-youth ranks edu. So vanenge vachiita discipline hamuna space muzanzi youth league. Tokurudzira kuti tive discipline abuse yesocial media pasi nayo hatizvitarisire izvozvo muyouth league yemusangano weZANU-PF. Your Excellency, handingagari pasi ndisina kutenda amai zvavo amai nekundiga by example muri kuita kuti madzimai ava vakagara kumamishowo vatange kukoshesa kuti nyika inombwa nevanhu vakadzi. Mune zvakawanda zvamuri kuita kumazowe ibasa guru remuri kuita amai rekutora chete mwanasikana wako asiri biological child wako uchimuchengeta amai. Mwari ngavakuitirei nyasha. Havasi vazhinji vakuzigona malokesheni amai. Vamwe vakutora chikafu vachiasa mabhini asi achiziva manova nechizivo kake vari kuvarandezara. So basa rikuita mazuva amai basa rocherechedzwa zvikuru neYouth League yekuti dai madzimai ose vachera matsoka enyu amai tinogorere nyika yakanaka mune ramangwana renyu. Makatanga chirongwa chehuku chamuri kupa madzimai huku dzekuti vamwe vachibatsirikana. Zvamuri amai muri kuita zviya zvinotaurwa zvinzi dzidzisa munhu kuraura so that mangwana azokwanise kuzviraurira ega. So tinode kutendai zvakare nenyaya yechirongwa chehuku chamuri kuita. Pamunoona huku ikoko amai mukazoonawo dzimwe dzinenge dzazosarawo mukazopawo mayuthi amai vazoonawo pekutambira. Tinoziva munozviona asi zvega zvamabatsira mayuthi maabatsira kutike chipatiri nhasi is because of you amai. Kuchiona kunonzi mwana chimai aite vakabatsirei Youth League chichadai chisiko. Imwe navo amai makadhizaina Zambia ratakapinda rimwe. Zambia rataudza amai rataudza nekunaka kwarakaita asi problem yavako ndeyekuti vanhu riri kuvaita shoma mumaprovince. Dai zvaibvira muite kuti maZambia avanika akawanda maprovince amai vanhu vazhinji vakwanise kuti vachimawanawo tanzwa yekukumbirwa mashoma edu etinawo atinopfeka chienda kumainterface. Your Excellency, part yasvika pane chimwe chitabu. Next year tiri kuenda ma-elections. Maprovince ose ava chichemo Your Excellency chekuti aiwa dai zvaibvira taenda ku-extraordinary congress Your Excellency so that tinge tichiita reaffirm our support for our presidential candidate, our sole presidential candidate
Your Excellency President Achille Mugabe. Isuse Youth League, Your Excellency Saramba Kusama Sule. Tinoti Malele Pai Maprovince, do Batilegesi. Saka Isusa Kakara, the National Executive Committee, Chikaita Oye, Excellency, our voice. Saying you support now we extraordinary Congress is your Youth League of the party. Put Baba there extraordinary Congress with what December he transform our annual conference to be an extraordinary Congress so that he very powerful your Excellency Musangano wa Simba icheka kwa elections at 2018. Pakwetuwe na your Excellency pa Congress ipa Pane chitengo chakapiwa nemaprovinsi emunesini. Chekuti Your Excellency, ngatichidzosereiwo chigaro chemadzimai papresidium Your Excellency. Icho ayameka kupresidium. Chitengo ichocho chakaurwa zvebushungu madzimai akuno kuti pamamonya ipapo zvakawanikwa imuhurikati. Congress Zayawia Barak, that's extraordinary, that's so extraordinary. He Batakweta made the constitution. He Bataita effect that request Yamaku and Mike Bujumbo. TNF my elections next year. Tino Mukaz was taking a Iowa, asking Manila the female vice president, and Sana only my Excellency, and Sana Nina you must mind Your Excellency. It's not a secret, we must mind the constitute the power of majority in terms of our population. It's not making us show must mind no wonder. I want they must mind up the program of my family. If the people I only papa, I tell you, I want President of Gadawa, I'm not never vice president now, and you can do so Actually, National Assembly, kana mayuta kachira gawa balauya wese atiri kusarura utawa ava gawa uye ava gawa sauye vanhu vese
maitese makuru emaprovinsi vakaenda vakandodzana museta iwozvibvunza vakapinda museta zvireo zvine zvazvinoreva ndezvekuti muri kuticha mayuti kuti hatidi kusarudzana musangano hatidi kudhivhaidha mayuti musangano ndokudzira zvakare vatimwani vemusangano kuti ndapota heads of the youth league youth league ndeyababa namai mugabe secretary for youth league jini chipanga kana paine zvinodiwa nevatungamiri venyika baba namai vanotaura ini ndinozotaura mayuti yoekale namai makapa mayuti ndege mayuti akaenda murashia hamuna kutaura kuti ndapinde ndakapinde makati vese akarejesta ngavapinde mundege aiwa timukaenda timboita zvezvo vakaenda musochi kurashia saka ndifadzaina ndakagara kumberi ivo vanga vagarawo nechekumashure ose zvigaro zvavo zviro pane shangu ndakagara nemanejimenti kumberi pandakanga takusvika musochi kurashia takangozwa vanhu vese vakuti mushungo ndege ichilenda yoitalesi yapinda kurashia haiwa tinokutendai baba tinokutendai amai nemasoko mashoma iyayo panhasi timbogumira pano zuva ranhasi harisi rangu ichipanga izuva renyu baba naamai rekuti munge musangana nevana venyu ndibvumire yoitalesi ndikumbire amai venyika yezimbabwe mwenye wazvo amai Dr. Grace Mugabe amai muye kuzoitawo masoko mairi matatu nevana venyu ndijei Grace yozowirirana naamai wekuti amai vachisimuka kuzosangana nevana ndijei waredera Why the hand of the British? Why the hand of the Americans here? Let us ask that. So, Blair, keep your England and let me keep my Zimbabwe. Your Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, Muri Secretary of Parliament, Pamsoroi, Baba Nanga Banamama, Pamsoroi, Baba Mpoko na Mama, Pamsoroi, Minister of State for Provincial Affairs, Mama Sanimoyo,
Pamsoroi Comrade Secretary Administration, Pamsoroi Chairman Way Comrade, Chairman Way Province, Pamsoroi Polygro members, they said the panel members of the Central Committee, Pamsoroi Women's League, Pamsoroi Youth League, Town and Way, Pamsoroi Mao Veteran League, Atukanga Way, Jamasaki Tira, Takasi Mukaruda, Kwebata Makati Tira Kaoma, Ijojo Atukangani. Pamsoroi Mapostore, Negative Test Mangwana, Halala. Note, Nisa Wakamweka Pangano Wenu, Pamsoroi Wete Pan. Note Nai. Kila Mapanga Mtunga wa Makaita. Yaona also bakakozera mtende mama mwanzira community information center za mupita. Ano basira mama mwana bakakozera shirika resonate program ni my youth also go and help people empowering information so that you know look at the mom, Papa Officer, thank you very much for coming and one very important. Ramya Makadaro, Post Offices, I wonder through the country to Chinese work. No technology, but I can't do that. President. Sagaisho, Nato Banana, Italy, but one information about the Rwanda. Batanga, no Tenai, Yaman, Illinois. Muchideza president, Kumasanga Dimani. Muchitari, where they told the country, could one say of power. No Tenai Samani, ne program ya Mungu Mata. Kuno kuna kwami na ngoja bizani ya pasini wa kudari. Tunakuna kana ni president wangu ya kusanga na ndugu yao. Vamwe wanu chanda msanga wetu kuendelea tuone kwe kutiona wanu atizibana mazoea kana ya election time. Tunaona kuna chine wanu kiwataulira kuti sei zvatambopromisa takazviita kana kuti sei tisina kuzviita. Saka baba ndosaka vachiuya kwamuri kuzotaura nemi kuti muone kuti aiwa tinodiwa tine mutungamiri anotidakaita nguva yese. Kuno kunawayo ndinoda kutendai ndinoona kuti kuno ungano makabatana ramai makaida kuchitsvaka pamwe chete. Tiri kuzviziva kune matambudziko akawanda anotaurwa naminister of state vachitaura kuti factories akabharwa hakusvikwa manufacturing inofanira kuitirwa kuno. Ndinodaira kuti sesangano ndozvatinoda ichitarisa pane kuti tirwisane zvatiri kuita tichiita nyaya dzefashionalism. Ndinoona kuti tikatarisa izvozvo kuti vanhu vawane mabasa mayouth hongu tikuita maningi but at the end of the day vanoda kuenda kumakurozha. Mayouth aya haasi mayouth ekuti vana mayouth vane mhuri vanoda kunochengeta mhuri dzavo. Saka ini focus inofana kuve iri pakugadzirira vana upenyu hunoenda mberi zvinhu zvine future. Mukaona pakati pekumaridha tichiuya tichikutaurirai zvisina kutaurwa napresident musazviteerere. Kuno kubulawayo pane nguva nokuti ndapiwa taimtumatuma ndatarisa paprogram pavakapiwa penziza ndogona kuenderera kunge pane okay ndoda kutaura nditari nyaya yaJonathan. Munoda here Jonathan? Wakaite hapana chaakaita. Munhu anofana kuzvimiriwo. Zvinoitika ndezvekuti vaJonathan vakanzi vane mhosva. Vakuti nyatsokudzaitie zvikanzi vane mhosva. President vakati
paid vanhu vakuseta committee investigate mhosva dzacho. Committee yakaenda ikanotarisa vakauya nemafaniridzo avo vakapira. Instruction was given by the president kuti okay kana inini kuti Comrade Jonathan Moyo some of the money makaishaisa zvakati vachopo can you write a letter exactly handisi kunyepa handisi kunyepa ngawe handisi kunyepa yonaitaka mzee kuti muvauze kuti aiwa we are satisfied kuti imwe mari yakashandiswei Comrade Tungwa vanenge vatsamba yacho zvino initanisinganzwisisewo ndechekuti Comrade Moya vakamboti na vice president nanga mukuzvinhu vachiita zvinhu zvekuda kuronga pati vakaronga pati yavo varese inonzi vakaronga pati kudzai vakaronga pati yavo inonzi United People Movement against the president. Saka kana uri lawyer kuna president uri minister vanga minister nguva iyoyo uri kuti ndiriyo lawyer wakati hanga uri kuita pati zvinoreve chizvo ndovaita kuti iyoyo. Saka Jonathan anotaura ndozvaanotaura zvimwe zvinhu zvinoitwa navice president asi vavengi vakataura kuti vavengi asi tinotsiura munhu anoita zvinhu zvisina gwara repati chete. Saka vakataura zvinhu zvakawanda wanda ndichitaura muzvinhu padziri pamari vachisevhesa mariyo vachidza akazvitaura. Saka ndokuva iyo zvakavagungura panekuda kusvika indepekuti president vaita instruct tsamba inyorwe iende kuzek tichitaura kuti mari yakashandiswa sei imwe yacho nguva yese patinobuda ndokuva Jonathan ndoshairezve kuti unotaurire zvandinoita handitaurweini vice president nguva yese anobuda anenge achida kusungiswa nemapurisa hatidi izvozvo. Kana Jonathan aine mhosva ngaziende kumatare hatidi munhu anoshandisa simba ini president but I don't want to abuse this position kudzvanyira vamwe amene nyamukasara muzvinzwa nezvenyu vasikukudzai zviripo. The only man who is good in this country is the president Mugabe. Period. Hatidi zvenationalism kana hatizvide Jonathan was appointed by the president and you must know that kana mapiwa mari muite boo but I will say handina basa nazvo. I am the best lady and I will stand for the truth. Yes. Handikirire ndangaizotaurirai uzai kuti nemasoja mundipfuure and I will say the same thing. Handikokera zvega kutaura. Hatidi kuti pati ivhiridzwe. Hatidi izvozvo. Kuno kuitwa zvinhu zvenationalism pasi nevanhu vanoita izvozvo. Pasi navo. Yes, we are going to Congress. To Congress and the president watomira naye isusu kuti ndiye leader weZANU PF is the president Mugabe my husband. Ndoni yaitoitoyo. Chimwe chinhu hatidi kuita zvinhu zvakadaro. Izvozvo unenge matuma kuti maita kuti kana vakutaura boo, go ahead, do it. I don't care. Ndine simba inozvimirira ndiri nhengo dzakakwana inozvimirira. Tinoitira panapa let me tell you. Kuno throughout the country kwakaitwa mademonstrations akaitwa kuti izvo kasikuerenga president Mapari akaita constitute committee kuti vaone zvirikutaurwa kuti kasikuerarita ndizvo here. Kwakauya maripoti acho harisiri hapana chingagoitwa nakasikuere. Kasikuere anoshandira musangano tinoonesa ozonese kuti kasikuere anopinda vice president vakabva pasi nenationalism chete zvinotibvaita pati period. Zvinotibvaita pati zviya zvokusero zvanzi ndakaitaura kumasentral ndikati inini hakuna nyaya iyoyo inonzi izvo. Kasikuere aripo nemunina wake nemukoma wake vari pati
iwo avabviswe nokuti iwe haasida kuti aite zvaunoda iwewe kurete. Saka tinoda kuti chari zvakanaka hatidi kuti tinoramba tinonigai zvakanaka kupii ezvinobana vanhu dzimapata unotungirirwa navapanava musori hatidi izvozvo. Ndakapema kuita nini vana vachidziwa vachidziwa everyday imakamoti vana vachidziwa uye vice president go wiwezvizve zvakanaka unovangomuvaiva kuno hatina problem kana nanhasi aitozire children slowingari nokuti president vice president womaiwa president ndiwo president yenyika vachoni voko the same thing vafika the same thing we never had a problem navamuseni but ngouya kuita vanhu vaira manyongori ega ega noti vakuna mpogo vati vakuna munangava kuti vaita pasi we don't want that masuwa hatizvinezvo hakuna nyayakakanaiwe munhu anobva anotunganira kuvanhu president karo akasapa vakagoterwa nevanhu eisapaninyayero kuti handitakazoina president asisingaigara hakuna vanhuoizvo president is there takanogota esidivotiravinhu vetete ndakati president kana iyo vamuzwa kuti iko zvanichabva nguva yakwana vasatitaurira kutsvaga inoita hazvikoswe on people handinenge munhu vanhu vakutaura zveti ezvovana vakupera kudziva nezvezvi pambiro vakudziva nokuti makadzisiro mafatoina vamanaragwa mukasiya maudzwa zvamakaudzwa then is the president still there as the president kana uchida kunokuda kahero izvozvo utaure zvawakaiwa uziva kuti president ndiye mutungamiri wenyika ndiye mutungamiri wepati yedu hatidi kuromaiwa taida kupingo inini naitanga tinorida my important wings esangana youth league newomen's league saka ina handiri kuona vari madzimai vachinodziwa vachifurirwa kuti achingosara akapinda mokachiramba zvanikaita aiwa vana vari kurwadziwa vakutozi vachanoko vaimega vana tinopesa mao tichimega tichinovaivatarida so navanava rutozi tisinaibati kwete vakutokamezvomisinakomiti ndinazvitanga ini ndingazvizovisina komiti tirege kuna vachidzika vamaonesani vapera mudziwa munhu achingosara akapeta maoko chingonyarara kwete ngazvitaurwe kuti vana vanapera mudziwa pazvirukozi chingosiya musha muchiita mutundu marume ekuti mazigwara kumakwara hazvirivo hatidi kuti vana vachaidaaaaavana musaka nokozanukiro hauzwe munhu mwe chete asi idazviyatinai president chete constitution vanhu vakatanga vataura nezveconstitution constitution yakanga yakagadzirwa zvakanaka ichinzi papresidium pamusora pana president nematu vice president and one of the vice presidents shall be woman saka zvakazochinjwa pakabva vainzuru pazvachinjwa kudaro ndopazopinda vamandarwa saka vaizviziva kuti position yedu takuita kuruita anopinda panzvimbo ipapo it's up to us as women tichagara nevananazisesa vangu vana maitini kuti vamadzimai ekudisaidi kwatinoda kutaita vice president ndiani semadzimai saka tiri vanhu vapakuisaaiuaitiuyanetaura haiti kwete tinoda kuti hoogotimiiiche basa redu zvakanaka tiri kuendawo ndakazaidzirwa yakatocharangezomasamo kuchaitwa extraordinary congress saka isusu before that taurikoronatipanga before that congress muna november tuna constitution ichi accordingly kana takuenda tolet adopt inyaya iyoyo kuti one of the vice presidents shall be woman tinoda evatishinde according to the constitution hatifungirira munhu atitorera munhu vatikuda tipihwe nzvimbo yedu hatirikoni isusu tinoshanda musangano kwete takambozorerwa mumashure vatiezotakusiwekitakuta nzvimbo yedu
Mabuzo, Tibamuzi, Vice President, Muchinyepekwa, he proposition, Timu which are women, my youth edu. Yes! I think we no matter what we are buying, we are buying. Coining up in a variety, and this is new color. We don't do color. But the truth is, today one center of power. Saka ini tunapenda lekuya kwa maita. Tanwa, chemone. Naweza kupita na tune maprogram aliwai. Tunaona uzo unawai. Kuchivana na wani kurana. It's not about getting people to support the party, but one wanafanya kurana. Tunapoteka hii. What does it mean to be Zimbabwean? To be Zimbabwean is to carry the mark of leadership. And leadership begins when you embrace your purpose and take responsibility. These times we're living in are evidence that each one of us was born in this generation for a great purpose. A purpose to shape Zimbabwe's future, a responsibility to carry the promise and live in the Zimbabwe we want. Zimbabwe is waiting for a generation of people who understand the meaning of standing up. You are the stepping stone, the one with the flame of inspiration, the one with the passion, the one who has what it takes to move Zimbabwe forward. It's time to stand up and do what is right. It's time to rise and do your part. It's beyond a privilege. It's an inheritance, a pledge that everyone has to make. So rise, Zimbabwe. Simuka, Zimbabwe. Pakama, Zimbabwe. It's time to pledge, register, and go vote. What does it mean?
aleteje mulamuzi wa president blessed by God to have all these years, chosen by God to be our president. We are proud to have a president like you. Usa uzokhokhobe kwesizwe. You have stood firm for your country, Zimbabwe. Resistance, resist.
Watomo akauzanyaya kupolice bureau last time. Lawayo province yaina recommend espousing yakarulia. The same Caribbean here we can know is safe how. As you can misbehave. When it comes to my issues, I don't think I need this way. The rules are put against the police. Your Excellency, without saying that I must open the Sarati Park, Karamila Chimoche, Kawiyama Excellency, Tatat Nasi Musat Mataura, Kusanatai Chimo, Kechau Gachi, Your Excellency. Chipo is very important to us as young people. Menzuro Kanaya Papa, Vice President Baba Komo, Kawele, Warakana Kataichi, see Papa Papa Excellence. They usually give a ship, the Kawele Katane, leadership, their party include the provincial minister, provincial chairman. The Kawato, Kasuka, is the election of Hamza. Bakatauro bakasiba kuti ibaino ya isi ya wangongo iba insana ole zalpie bakatauro bakale bakasiba ni bakati ya kwa kama sana ole zalpie ni kwa wangongo kana yote ni kujibile ikutani kwekipo na kukupai kwenye inete kuita de bakati sawa ndio kutukai baba kutukai baba.
Please take seat. When I name Already Samir. Yes, Samir. Lopatana. Pablopapan. Available in the election. Passing ano. Passing yung tayo paglalagaw. Passing yung utak. Usap sa gagawin. Icho! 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 Ating. Dasim kapaswara nasi. Kudimuno mulawayo. Kinzwe fungwa lemno mulawayo mukiti. Constituency del mundo nanga distribuimos neo-opposition. Saka kauya kita disipara dan kungwa kuti racino ikanasi rike musani Kulani Nyenyengo Yedu Yembrawai. We want change. Rawai wants change. I'm glad that so many have come out. This is the second city to arrive. And we can't afford to be losing it. But what I did not expect, which I had a bit of information about, was that some people had arranged to send persons here to prove the first lady. The first lady, Bible tells us, Rachel was born. Teaching Wakuti, Kunyewani, Nanaswese, Kumasimbo, Kunyewano, Zvaikuti, Provisima, Isabanzaki, Provisima, Yao Nagapa. Kubitnas, the same. Bible are to some their members, they are poor.
Asibani walikoma iwabo balikudawo bayotiwomba zwanyisuwa bulayisaze presidentiyayogala kitukwaipo ne bantu iwabo asintinyalikeyo uhinjule bantu tebyakwala banoda kubatanane bamwe abanye kumanyayo ko iwatukwa muzita yabamunangagwa ikulondikwa bamunangagwa kodakacyazaere kuti yija kwe bamunangagwa as deputy wangu kana ndakatazaliwademeka mangwana shoi I don't like that. Now that I put our hand on the good woman, and I don't like that. Manota, kumira mshire angu, bomi ya mshire wangu. Those who don't want them to go. Congress como no wachai saja kawan. Asia ini awe dia. Because I know. Suara nasi lagi pun tak berbisa interface. Coba all this nonsense. I repeat. So, yengo anosikira runosangano ari kumashure. You prepare for your own party. We can't have you. We can't have you insulting us day in, day out. Hidup nama cukai muriki. What do you think? Okay, go your way, we go our way. Terima kasih ya, mendukung pemerintah. L'opinion necessaire règlement formal de prise. Madame Obama wana dia mas ila bunyinya makongo anwasena tansi bunyinya. Asia bunyinya itu hanya kalau baik kami. No para ensino susijayo mayutim dosa nakati amga shai ku festival ye kurasha saka jakasar dari ye yang Ordinario e non lo può scegliere a trabalhar
kuenda kuUruguay. Ndoka chakaita izvozvo. Ndinofara kuti makaenda mukanomira nevamwe mukanopembera muchizvipembedza mayouth epasi pano. That's what we want to see. Neita zvipenyu ndachiona hongu patine zvinosungirwa kuitwa mene kuti tiri kunondokerei takati ngatirei mota tipe madzimai tipe vana vedu mota. Asi zvikunonoka ndisandanzwa kuti chanonoka chinichano ndichanzwa kuna vachirombo navo asi ndinonzwa vakandiudza kuti dzakapadhanirwa kare machipo vakakumbira kavuma kuti tevachengera saka naizvozvo ngatione kuti pamwedzi iwo uno Novemba asati apedza mota dzinenge Simbaladza kuorganizer rakasimba gwara munoriziva gwara munosundwa kutivera gwara mawar veterans yoda vegwara vasinaenderera gwara asi ruzhinji vanoda kutevera gwara repasi nokuti vakagara vachiti izvi ndotungamirirwa repasi. Politics leads the government. Ndinoprinciple yatakatevera kunze wenyika nanhasi ndoratitirikutevera. Hatimanikidze ayo tinoda vatinenge tichiti ava ndovatungamiriri vedu tichivashara kukomredi zvakanaka ndivo vachasarudzwawo pakati pavo kuti vamwe vazomirira matunhu avo maconstituencies avo. Across the country. Saka kumadzimai chitemo chedu chirikuchinzwa tanga tichitono tisazvisa kukomredi ine mozvitarisira vamunotariswa kutungamiriri. Kare pane vamwe vane mamwe mazano vanotipawo mazano ikoko, asi tinoda madzimai kuti vave nomufaro wekuti urongwa hwedu huri kucherechedza
our belief in gender. Là tất cả là gì nào là sẽ cắt sau rồi. Là chỉ có sau rồi phải thấy là của ông là như thế. Cũng như sự nghe gender principle. Mari menjadi suami. Katalah siap sebabun will raise the stature of our women. Whereas yesterday, our grandparents indicated by the education of women. We have changed that. We see immense value in educating the girl child. So we have now in our secondary institution together, there are slightly more women, more girls than boys, which is good politics. So we would want the girls to go on and on. And all that defeatism that we had in all the law girls cannot do science. Mama, the girl child is as good, as intellectually capacitated as the boy child. We now have doctors, nurses, women who are doctors, engineers as well. And we want that aspect to come up. Yesterday, after I had concluded the exercise of tackling the graduate at NAM, I wrote in my remarks that as they're looking at my API, the retail side, and technology, NAS. But Havati are not born out engineering techniques. Because I said, don't know what I'm serious at my industry. No, that's not enough. That's not what I mean. I want to say engineers, people who can so that we need to advertise. Even construction aircraft. Those are you without practical application of engineering. Create a examination past theory. No. We want now the application of theory to practice. So, our universities must be alert. We need them to
to go to institutions where there is no practical application of engineering and not the theoretical aspects that we have received in the past. The first graduation ceremony we had was at Beach. We are running into technology. Orang tua pemahaman kita. Bagi cari satu, kuat juga sendiri berdua. Berdua di Bogor. Kumai kasi dia kumai menjadi dua. And you have young people working to construct structure in the instruments implement we need in our industry. Yo Timo Tain dia pada aku. Kerja orang ini pas. To create ideas, you know. In the second phase, yeah, agricultural program, yeah, but we have enhanced it. We cover environmental, we cover University of Wina. Kemudian sebulan karena saya belum berenai berkumpa. Kemudian ada dia also for that. Before James ficava I went my road designers, I am a playlist. I'm working hard to these ones. Yes. Ini adalah semua. Kerja kita dapat kerja kita boleh. Kita dalam mana? Ada juga. Jawan jauh, mulai aman, kawan jauh dengan guru. Why? Jadi cuma setiap siapa pun mama kita tinggal yang menjadi kita tak boleh mawai. Kumara Joshi Goshabu Jawai Namai Wai Rama Wandi Wai Vanda Gusti Saka ini Aji ini Nogo Cindika Ribut Jija Jumukula Ropa Rojau Sago Gusti Rojau Masih Jadi Kirama Jumur Dari
Green to the daily cow. Could we do so by now? Latino mountains in assim colocarei no Ana Bíblia, Rádio, se você não morrer, o tanto de irmão, a qual que vejo e se quer, diz não desaludir, não ter a coxa, se não produzir a coisa, livre valor. They are not named anyway. They are just a handful of idiotic fellows. O gente não reforma, eu não fiz o não vai. E eu me abençoado, very good, very good. Diana, Gratumas, Bokuni, Abuquam, Gepa. Akida, after Wawondo, yet ever always. Kakana, very much interior, you could be Austria from Kinti. Ah, nothing to that. That's nothing that. Where is it? Part of the world, pineapple, the farmer, the country belongs to us. We live there. You have a stake. I have a stake with the Finland. You have a stake in my agenda. The narrow-mindedness that some have must condemn them to be untrue of our minds. I think I'm going to take care of me, run, come to work out, and don't pick up. I see. But I couldn't give my way, couldn't walk to my end. We'll keep you out through your better children. They are going to the Makas, no, they are teaching you to Managara with Kuku. Mamma, Lama Gara, much bigger. Very tough to even body. You don't which refer to boy in your mouth. Give up. To hell with you.
to heritage maestro from EAU. You must not listen to that rubbish. But what cannot be is that our beauty is excited about value of our travel to know the life. What you do, I want that's it. Where we will sit down and discuss this matter. We must move on that standard and be straighten these matters. You are in charge. Not necessarily in charge now of the program that I business work, but they might please. Nanti saya terima kasih. Sebelumnya boleh terserah. Karena dia bergerak begini saja. Jauh jauhnya, let's go there. We can continue again. November is more because of the discussion dapat. Ini sudah. Mungkin buat aku berdiri beberapa mereka berawal dengan disini as a reawakening. The meeting di basis a reawakening of Brahma, a new reawakening. A new reawakening, and we shall not again be seen lacking in support of our party time of year. We shall not allow the opposition to take it. No. That is the claim we must make. If it means staying awake and organizing the people and sleeping only 3-4 hours, let's do so in the interest of our city, in the interest of our people. Every time they showed us that lesson. It was excellent. But we know we have had problems here over our. But anyway, those who came out were many. I think we have been better. But it's our God,
to be ahead of you. And your growth surrounding night, north, and south, health, love. People from another game, and people from another from wrong with say come. You spend some time together for a while to redeem yourself. So, I think you have in mind the need for us to be strong-willed, and not to be cowed by the truth, by the power of to boo in the party. But really different from you. When you organize, I don't like that. And I know where the person came from. So let's stay together. Those who want the time and want the ministry and who believe in my ministry, fine. Kadang semakin tinggi hijau, fine. Jadi fine ada liga. And I was standing there away. I have given the party on the basis of my belief in the party, in the principles of the party. And that's what I still believe. We don't go against the rules and principles of the party. We don't put ourselves ahead of the party and say, tunodangana uyayojua ni wana chimungi uyanyunodago. Anyway, we will talk about this much more in the party. The communication, central communication, we must take this thing out and keep it. Wanita singa diwatirambilia sitting to it, let them go. Pabelo Patana. Pabelo Patana. Singa Pabelo Patana. Thank you.
been powered by Zim DITV News, a division of Sly Media Productions, specialists in social media streaming and in-house TV productions. This livecast has been powered by Zim DITV News, a division of Sly Media Productions, specialists in social media streaming.